Martha Moyo. Martha Moyo. Maishingeti. Claim yachona. Ndekuti mai awaita basa rokugezesa vana veuyu. Iye asingadi kuti ndinogezesa vana vangu senge ndakafa sei. Then toda kuenda kanchibvunza ndakamauka. Nyaya iyi makamboiita kai last time. Toda kuziva manje kuti complain yacho manje uyo azogezesa mwana wake asingadi. Handiti mwana uya abva afa. Complain yakuti ndiwo akauya mwana wangu here. So what is the allegation? The query is, why were you washing my child? What is the mysterious? That is not the why she can't go. But why so tingarambere kuti munhu anenge achiti wewe nekuda kuramba pauchiita zvinhu zvatisingade ndiwe wazodai. Ngatinzwisisanei taurira pasi iwe. Ngatinzwisisanei toda kutanga taziva complain mudare ndoinotisa kuti tiite dare tichiziva kuti tinotaura nezvo. Akanga achiramba kuti mwana wake agezeswe mhoko. Handitika mai ava ndobva vadzokorora kuita the same thing. Vambotsurwa kuti musaite basa rokugezesa mwana wangu, ndobva vadzokorora kugezesa mwana iyeye aigezeswa iyeye vachimupfidza. Handiti ndozvamuzvatitaura ndobva mwana uya azofa. Saka complain yake munhu iri kuti kuramba kwandaiita kugezeserwa mwana wangu nekufidhirwa mwana wangu naamai ava ndopazouraya mwana wangu here, kana kuti ari kungokomplaina nyaya yekuti vakanga vachigezesere chii mwana wangu. Tonzwa kuti vakamugezesa here kangani. Pamusoro mama. Nyaya yangu ndeyekuti inini pandiri kumhangarira kurwara ndepekuti goga vakatora mwana wangu zvisina mvumo zvekutopinda mugedhi mangu kukoya vachibva kuseri kwavo vana vachitamba vari pavo vega vakaba mwana wangu ndobva vaenda naye kumba kwavo ndobva vanomugezesa. Vamugezesa ndakavawanikidza ndichinorasa marara nekuti ndaikilina nomba mubedroom ndichinorasa marara kuti ndikwanise kukoroma. Ndobva ndavawanikidza vakabata mwana wangu asina kupfeka, vamwe vake ane 8 years ane 5 years nane 3 years vachitamba, asi vanga vatora uyo ane 1 year 4 vanomugeza. Ndakavawanikidza vakamubata asina kupfeka. Ndakati kugogo imimi makabata mwana wangu asina kupfeka nemhaka yenyu. Zvikanzi ndaona kuti ari kutsva. Ndakati kana maona kuti ari kutsva ndiripo ndikukilina ndiri mubedroom madi kundiudza pane kundigezesera mwana wangu. Kanzi ndamupa mahewu handina kuziva kuti imhosva ndinosingogezesa nguva nevamwe vazukuru vakawanda azoshamisira iyeye. Ndati aiwa asi mandikanganisira madaro. Maitovepo? Ndaitovepo. Ndakatowawanikidza ndini nemaziso angu. Uye ndakatorawo matanho ndisingazivi kuti ndaifana kuzotora mamwe matanho ekuuya kuno. Matanho amakatora iri pakutanga apa musingazivi kuita zvekudei? Matanho andakatora panguva iyoyo ndakaudza baba vake kuti noreva ndodzinza remwana wacho agezesewo. Baba vake ndibva vaudza baba vavo vaiva kudanda ndo vakauya nezuvo ndo vari pasi. Vakauya? Vakauya nezuro ndo vari pano vateta vangu vakauya kubva kudanda. But nyaya yakaitika nini? Iyi nyaya iyi yakaitika muna August. Pandakauya kekutanga ndaitadza kuziva nekuti ndanga ndiri munhu akangobva kurwadzisiwa nerufu rwomwana wangu. Saka ndandine confusion pandakazotanga kuzvitsvakurudza kuti vaitaura nyaya yekutsva mai vamuna August. Mwana wangu apa aiva ne10 months. Ndakatanga kudzokera kumashure zvisiri zvekupedzera nguva dare ndega nekubvunzawo vaivepo asi vakaramba kupinda mazviri vakati nyaya dzekwamambo hatidzikwanisi. Ndopandakabatsirikana kuziva kuti 10 months. Yes. Isusu August ndopakaitika nyaya yacho. Chokwadi. Ndobva matora danho iri. Pamakazofunga kuti no ndofanira kuti ndiende kwamambo. Izvi zvaitika kaizvi mwana haana kutanga nekufa.
ichokwadi. Akazopa after how long Mwana uyu panguva yacho yaiva ne10 months paakageswa kekutanga. Paakageswa kechipiri ndakaenda kuchipatara ndozvakaita kuti ndizorangarirazve zuva racho randakamugesa kechipiri. Ndakaona iri November pandakaenda kuchipatara ndopavakamugesa kechipiri asi madhesi ndakatadza kumaziva. August. November. So it's September, October, November. Vamugesa muna August. 2 months down the line, muna November, vamugesa ichokwadi. Amakaudzwa nani kuti atakuona mwana achigezeswa nawo. Ipapo ndakasiya ndakiya dhoo rangu, ndakarwara singaita. Ndobva ndasiya ndakochekera chichena. Ndobva ndasumuka ndobva ndaenda kunorapwa kuchipatara ndakavasiya vana vaya vari vega mumba mangu mamuri ground hamuna kana chinhu chiri hamu chekuti vana vangu vanotambisa vakakuwara. Ndobva ndafamba ndichigara muground mimi ndikasvika pamalifti egadzema ndikakumbira mota ikandisvitsa pakanzuru ndikauya ndikabayiwa mainjection pakanzuru ndobva ndadzokera kumba. Ndiri murodhi ndichidzokera kumba ndakanzwa mai vangu vachindifonera vachitaura kuti bongo vari kuti mwana ari kuchena. Handina zvakawanda zvandakaita zvandakatsanangura kuti vana vangu ndasiya ndakochekera vanzi nani vapinde mumba. Ndakadzoka ndichitenderera kuseri kwavo ndobva ndasvika vakabata mwana kudai. Mwana akabvutisa achigombera. Ndikati aita sei zvikanzi abvutisa ndamupa maheu. Iyo pachezvawo ndamugezesa futi angaita pupu manzi nani gogo mumutori. Zvikanzi andaona kuti achema stereki. Ndikati aiwa kutosiya ndavakochekera ndozoti vanorerana vega vega. Ndanga ndichiziva kuti 1 hour kana kuti 1 hour 30 minutes ndiye ndadzoka ndabatsirwa ndarapwa zvandandichida asi handina kuzvifarira. Nemake kuti mangwana ndichabvunzwa nevabereki vake nedzinza rake kuti sei uchiregera gogo avachigesi kekutanga ndakambokutsura apa kake chipiri. Kuti hapana zvandambomuita ndopavaimuta so apa paka. Saka ndakabva ndada kuzivisisa kuti sei vari kumukwiza vari kumudaisa pake because masaka anga akazvimba ndakazonzwisisa pamakazvimba nekuchema kwaangachiita asi apake ndakada kuziva kuti chii ndobva ndamutarisa kudai so ndobva ndaona pakachekeka ndobva ndaratidza baba wake kuti pakaita sei pakachekeka zvakanaka wake regai tizoona kuti tinozvifambisa sei. Baba wake vakasvitsazve kuna baba vavo baba tezvara vangu vakabva vadedzera kuti mwana iyeye mudzoserei kuna mbuya vangu avamugezese futi. Isusu nekutya kuti tikamudzosera tinonzi tiri kumudzosera nefektivi kuti mugezesei futi mambomugeza hatina kuziva zvazvinoreva takabva tasiya ndovatanga mukufamba nemwana wedu tichirapisa mwana wedu kuchipatara kumaprofita kusvika 7 days ndazorara naye mugeneral hospital kusvika achifa achibudisa matombo panzi. Saka muri kuti ndopatuka kuti titaure nyaya yatinozochiti isisi icomplaini nawo kana kuti claim yamuri amani muri kuti chii ini pamusoro emama. Ini mubvunzo wangu kwavari wangori wekuti vakamugezesa mwana vacho nechinangwa chei uye chikafu chavakamupa mambo wangu chaiva chii chandisina kuona. Ndofunga chero kupolisi chaiko kana kuya nechikafu chiminzira musungwa unonzi tanga watesta chavakamupa chandisina kuona vachitanga vatesta chii. Bongo ndikubva nyaya yekutaura nemuhama yenyu akauya ku amana kana kusauya ku ngati mama ngati Oreza tinozwa ndo. akati mama ngati pamama ngati kakuno katsamba kaverenga mwana munhu yakaverenga akaona zvakanyorwa kauya kuna akaza statement yake akati ndakaba mwana nepaburi akagara pai pamvuri ndikaenda ndikamugezesa zvaunarutara izvozvo ndikamugeza ndikamupa chikafu asina kupfeka akasangana neni nepaburi kepiri nyaya yatokunga yekuti mitaura ichipenzi yezvamuri mhosva dzakupomerwa akakuwanai makabata mwana wake anzi akandiwana ndakabata anzi ini ndozvakutaura ini handakugeza mwana wake handina kugeza mwana kana kepiri katika kuti ndakamuba neburi rake roro mupanzi wangu wakawakiwa kare kwake kune fenzi kwangu kune uswa buri racho ndakapinda naro ndichiba mwana wake handina kuziva kuti nderipi anatobuza kuti ndeburi rake rori apapani kana inini kana huku chaipani ipanda ndakaovaka kare iye kwake kune fenzi akati kepiri ndakapa futi mwana wake kepiri ndikamutora ndikanomugezesa asina kupfeka ndikapa chikafu ini chikafu chekushari chikafu chandakamupa ndicherudziro ndikamutema nyora
ndikamupuruzira pano pamusoro pano ndichizviita amai vake vari mumba akandiwanikidza futi kepiri ini kupika kudai pamberi pamwari mama handina kuba mwana wake neburi kana kupinda nekugeti kwake handina kutora mwana wake kumugezesa mwana wake anga asingakambaire dai zvanga andipa mhosva izvi zviviri zvaaindisiyira ndaiti hongu kwete ichi chidiki chakaenda nacho kubasa ini ndinaisara nevana vake zviviri izvi kana auya kuchikoro vanoenda kumba vaienda kumba auya kuchikoro anoenda kumba chero ari kuchipatara mwana wanga wakasara neni ndindaitarisa vamwe ari kuenda kuchikoro iyo achisara neni dai zviri zviviri izvi zvina uyu mucheche uyu mambo kutaura chikwadi pamberi pamwari handina kana kumubata kana pandakamufonera pachembo pandakafona kuti mwana ari kuchema mwana anigara achingozvichemera aizvichemera handiri kuti ndiwanze mashoko hatina kupopotedza hatina kana kutukana namai vake taivatakadai ngoma nemuinga handingangouta kumwana wokuba ndichida kumugezesa inini ndinongosvika kuti ndipe mwana ndinodi ndinomugezesa kwete kuti ndizoita kuba ndipaburi ndichipatikidza handioni zvichireva chinhu ndichida kumugezesa ndongopinda ndipagedhi ndotora mwana ndogezesa kwete ndiyozopinda nekuba nekumutema nyora kana mama vangu dhirese charisha handizivi kuti veza rakamira sei kana unonzi mushonga ita mumba mangu handizivi pensuro yemwana wangu chanditoveza nebanga nebanga mumba mangu hamuzivi kuti ndinziveza kufa kwakaita sekuru atei nemari dzavo vakaenda navo hamea kuti gore ripi anabvobvira ndachingareza tindikatoita simba rekutema mwana womunhu iko pakundipomera mhosva iwe hakutondipomera mhosva pamusoro imama inini handisida kutambisa nguva yedaro ndoda kutaura zviripo zvakanaka mai ava handina kuvati vakatema nyora nekuti handizivi kuti nyora chii ndakaona akachekeka because kana ndichiri kurimemba rimwe bhuku randaiona nemavhidhiyo andaimboona hanzi munhu akachekwa kudai zvinoitwa pachivanhu zvinodictator even mukati mebhonzo rake kuti akachekwa mwana izvezvi zvakanzi atorwa afukunurwa anodictator izvezvi kuti apa pake pakachekwa nekuti zvinomhangara mubhonzo remunhu kuti apa pake pakaita se pakachekwa ko imimi zvavakanga maona kuti munhu mwana uchagutsikana uchadya mwana wangu chii makamuendesa iri postmortem pamusoro imambo wangu ndakabvunza sekudaro sezvo ndaichema asi ndakabvunza sekudaro kuna nesi vanga vakapfeka zvegirini ndobva ndabvunza kuti mafiro aita mwana wangu uyu hapane zvandisiri kunzwisisa zvikanzi pane zvakamboitika bcause vakati aiswera nani ndobva ndavatsanangura kuti mwana uyu ndaiswera naye ndini asi ane mazuva maviri aakabiwa akasiyana apo neapo ndobva ndavatsanangura kuti postmortem tinoita sei vakanditsanangura ndine murume wangu vakati postmortem yepoison inowanika dokta wacho ari kusouth africa postmortem yepoison inodhura ndakafunga mhomwe mangu kana mari yebhokisi rekuiga mwana ndanga ndisina ndobva ndanzi yatinoita pano inoitwa nadokta anobva kuharare asi haitarise kuti poison mwana anongodhedhewa apa haitarise kuti mwana akadyei ndakabvunza nese watinovaziva nanhasi kunyange tikaenda pavari nemurume wangu takavabvunza tiri pamwe chete nemurume wangu chida kuzari zvepostmortem nekutarisawo kuti mari yacho pakangotaura nyaya yemari ndakabva ndapera simba kuti even yebhokisi racho were yekuti mwana tanga tisina takazitanga kutokumbira bvatakuwa $70 kuti tikwanise kuwana mari yebhokisi yemwana saka takasarudza kungoviga mwana pasina kuita posted kuti kana akaite maoro anokutsikana nezvaitika pamwana maripota imedha maripota kune meforensi mapurisa ndo vanenge vachitouya kana takuda ivavo ndo vanoitisa zvase zvamutaurwa kuti hazviitike zvamaitaura hapana zvisingaitike tingatiri kana tikaona kuti munhu ari kunzi achiiswa poison pano tozonozvionera kusouth africa kwaendanivo vakanditsanangurira kuti dokta wacho mune makutomushedza kupapfeka pari zvinokuno muzimbabwe hatina izvo vakanditsanangurira tiri vaviri nemurume wangu ibasa rehurumende kuzvipatara kwavo saka isusu mubvunzo wedu watinoramba tiri ndewokuti
imi muri kuti chii nenawe mwana yakobva pamusoro mama ini ndinoda kuziva chavakamudyisa ini ndisipo nechikonzero chavakamugesesera. Ndikaziva ipapo ndinobva ndatosununguka kuti vakamudyisa chii. Chero kupolisi cheko munhu akauya nechikafu chake muusungwa wewe anonzi tanga watesta. Mahewo avakamupa mwana iye avasina kutesta ndichiona ndeerudzii uye kumugezesa vakamugezesei mwana asiri wavo. ina chimwe chinhu chatingade kuziva mawitness aripo here hamungati vana nhingi vakanga varipo asi vakuramba kuuya nekuiti dzinonzi witness anosevwa inonzi witness someone kana mamunyoresa zita mukanyoresa kuti uyu musikana akanga aripo pazvakaitika izvi zvakaitika achiona zvakadai imimi mega mukamuteedza akaramba isusu sedare tinomukumbira nomunyorera rinonzi witness to someone rekuti tikamusevha anenge atomusungwa wedare wekuti anofanira kuuya kudare. Ichokwadi ndinogona kutsanangura vakatowandisa asi zvinokodzerawo ruvengo kavari nekuti vamwe vacho vanga vachitsanangura kuti tiri pamastate asina kumira zvakanaka. So nyaya manje kana ichiramba kubuda muchikanirana kuti uyu anoti aiona handina imuchiti zvakadai pasina munhu chete anotipedzera sewitness kuti mai musarambika zvakaitika izvi zvakadai zvakadai zvakadai. Nyaya iyoyo inoraswa nedare. Andi ndiani akavaona vachigezesa mwana? Ndiani akavaona vachibika chikafu chavakapa mwana? Nemai vacho kuti ndeyemushongo here kana kuti ndeyekubika. Vakuru vana vanga vachitaura kuti maimvasira pamusoro musi wavakasirwa mwana uya ne3 years ini ndaiva kuchipatara i7 days dzandakasirwa vakasirwa nababa mwana uyu aiva ne3 years kuchipatara. Vakasirwa 1 day vasati ndaipota ndichisara naye. Vakasirwa 1 day ndobva vauya uku kuchipatara ndobva tatsanangurana tiri tuse mhuri ndobva vanotora mwana wedu ndobva vamusiya kumwe sezvo panga pasina kumwe kwavanosiya vakanga mavati imimi masiya kuti mwana ikokuya aiwa ndakavatsanangurira kuti imimi muri kunyatsoziva kuti vakadzoka baba ava ine nhau yavo kuti vanga vatsura futi mama avo vatora mauniform emumwe mwana ane8 years vanowacha kumba kwavo zvisina mvumo yedu. Mwana wangu ane 8 years uniform zveshuwa baba ndakawacha mvura yake ichinaya pasina amai vavo uniform handirapi uniform ndakawacha ndikati chiro ndanonanika mumba mvura iri kunaya vakavarire gama ichari kuchipatara uniform ndobvuma shuwa ndakadziwacha ndakati ndikubatsira vana ndasingazotichaita mhosva kwanditi inzwaikaimigoko imi pamainowacha uniform saka nevana vake magezesa aiwa vana handinambobvira ndagezesa kana 1 day cherecho chidumure chaitetetenyamu tikazviitira dodo ndasingachigezese kana maimbowacha uniform ndakawacha 1 day mvura ichinaya vanga vari kuchipatara vanga vana baba mwana uyu baba vacho vakatosvika vachitovatsura kuti goko handizvidi ndobva vatorova kamwana kacho vanga vatoyanika mauniform kumba kwavo vatowacha mauniform ndakawacha ndikapa pasi pajori ka otaura umwe neumwe panguva yake yaraitaura yafa inini chatinoda kutaurire zvakwanzadzi yavo unogona kuzvinetsa neupenyu. Mwari gova noita kuti munhu kana arwadziswa nyama nemi kana nhano kana zviriko izvozvo Mwari ndo vanozotendera rufu rwemunhu. Handiti nyangwe ndikakuvenga zvinenge munhu anorohwa nepfuti opunzikapo motomunzwa kuti akarohwa nepfuti uyo but anopanda. Ma-ex-combatants edu mazhinji vakaenda kuhondo vane mavaka ekupfurwa but tinavo kune vakapfurwa vakanzi naMwari iwewe nekupfurwa kwawaita hazvichaita vakavigwa. Taifungidzira kuti dai zvaikona iye zvino wachiisa pfungwa dzako kuti aiwa mwana wangu akashaika. Achitika gogo vari kuramba kuti ndakagezesa mwana aiwa havana kugezesa chii mwana. Toisiya yakadaro chisi
hachiyeri musi watarira. Ndozinzwa zvandiri kutaura kuti mashoko andakukupa ndeeupenyu. Ukatora zvinhu zvese ukazviisa kuna Mwari kuti nai Mwari, asi sei zvinhu zvakadai zvakaitika pandiri, sei inini, kuzvibvunza paunenge uchiita. Ava gogo ava vasiye nyaya dzekubata-bata zvinhu zvevana vevanhu. Ndiri kukuudzai gogo imi, ndokuti mukadzokera pasina akuudzai hapana kwatetichera. Siyai. Mwana womunhu agezeswe nemunhu zvisina mvumo yake. Otherwise mune vana vevana venyu vamuinavo vamusingagezese pamba penyu, mozonogezesa mwana wepa next door kana kumwachira mwana wepa next door. Ndave hazvitsiri izvozvo. Siyai. Kana maiti ayo pachedu mwoyo wechi, siyai. So hanzvadzi yako ndiri kudzokorora mashoko angu. Ndoda kukusiya wakatsamwa kana uchitsamwa hako. But iye zvino nyaya iyi yakadai haigone kuti tiipe mutombo wekuti dai mamaitirawo zvakazodai, dai mamazodii. Inyaya inoda kuti upihwe marairwa. Vatezvara wati vari pano vari kupi zvimi baba, rina manyanga ari kutukirwa. Ndo zvinotaura chivanhu. Muroyi haagone kunzi muroyi nemunhu asingagone kutestifaya nyaya dzeuroyi tadai tatsamusana kuti mirai ndimukuruvhe munhu. Handiti kana pasina izvozvo, handiti muchato chaiwo unorambwa. Tanzwa nhuda kuchata medzinoti ini ndingachatoonei zvangu wakombana. Asi chinhu chakanakisa zvisingaiti munhu anoramba, handiti. Asi ozopedzisira kuti tangoti tingoedzawo muchatoka watabva kuti uroyi. Ndiani angaufunge kuti ungati iwo ndingazi uri muroyiwe indobvuma? Hakuna zvakadaro. Saka ndaifungidzira nyaya yenyu nechikumbiro changu samama kuti aiwa kati nyika ione titaure zvinhu izvi, shungu dzangu dzipere pameso bani pamambo. Handiti havasi vana vadika ana baba, handiti ndo basa revakwebvuri mumusha. Kana mangu handidhererwa kusvika ipapo nemunhu, handiti ndikafunga kuti maybe pangangodaro paine zvaitika, handiti handigone kuzvitaura ini ndega nemuromo wangu. Ndinopedzisira ndamukati mei memhosva ini ndirini kuri kunga kuti ndatadzira, handiti. Saka nyaya yedu iri pamberi pedu. Gogo varapa kuti handinogesa mwana wako handakupa mwana wako chikafu, but uchiti ndakavaona vakabata mwana wako. Ko muri kuita sei mwana wangu anga achitsva? Hando mhinduro dzacho chizvitora kuti aiwa ini ndaida kuti ndiende kuna mambo, handina kunanga ihoho gogo. Chandakaendera kuna mambo ndaingoda chete kuti mupindure pekuti maigezesere chii vana vangu, mutumupa chikafu vana vangu. Saka maramba aiwa hapana chakadii chakaita. Mambo ndazvinzwa zvataurwa nashoko iwo havana kudii moita kumba. Ini ndinoti dai kana maikagara makavakidzana makati umwaro iwe ndiwo chiri kutemwa dzinobuda roho, sunduruka mutariranewo mwarapo makadai, kwete makadai. Hakuna nhau yakadaro ingaitika. Isusu kwatinenge tiri timasabhuku, vatiri masabhuku ikoko, kana paita kunetsana kwakanyanya kudaro musha hauchipi, handiti. Asi tinotaura mashoko anotuma umwe kuti kana padai inini ndinofanira kuti zvidii. Kana iwo gogo handingagare pamusha ndichiitwa sevanhu, regai ndidai vanhu vachitsvaga nzira dzekuzvigadzirisa kuti tigarisane zvakadii zvakanaka. Saka nyaya yenyu vangorima mushande menyu
iyi nyaya iyi kana kunga hamaikwanisa kuti muitaure mugobuda nesolution yekuti muti ngatini nyaya iyi right yaperera pano endai mugarisane zvakanaka toipa chitsata mwenyu ndozvinotaura nyaya chitema chinotevera munhu wacho ukaona chitema charamba kubudira pauri handiti chisiye chibudire pane vamwe apo kuti ugowana magudziro kuti handiti magoona ndozvandaidii rimu tambire Kwakadi. muje Ewo mase. Nofara. Ewo. mazvinzwa so iyi nyaya yenyu Ewo. ndiri kukudzorera kumba nditika yenyu nyaya varamba mambi vachati aiwa varamba hamuna kupinda mukare nhasi chete mune mazuva kuuya nenyaya ipi iyo handiti endai kumba kunogarisana zvakadii mumwe nemumwe munhu ndianoziva kuti ndinogadzirisa sei nyaya kana yasvika handiti ndatenda